Maswera sei. Maswera sei. Kugumira padokana ke. Ndimuri kubuda chibaba aripo. Hapa kufanya sura. Amuze murumenyi muritsika yakashata sayani girlfriend yangu. Ndakakwana ere mimi. Ya ndakakwana. Murumenyi mika. Plus futika December no andichatode zvekutamba nemashamwari kuti tikataura nesu kuti akuna kuenda kupati anoenda kupati nero kuseri kwangu. Takaudza nazo kuti akuna kuenda kupati nini naye. But inizvo ndakuzoenda kupati ndakusvika ari kupati nini ndakutomona negirlfriend yangu. Muze murumenyi zvaari andisuda zvona. Ndikutaura zvekupati. Yes. Kozvanenge iminesa mutorina kutokwana misomuri. Atina kukwana kuita seko ndiri kutaura kuti murume wangu achatamba namuze tingase kwamwe achatamba naye ngadite namba dzangu ndimubloke. Anchati iwe atozizvo kuti munotaura nawo kutotaura neni. Ina ndina basa. Yo murume wako shamwari yakanaka ndakamuudza nezvo ndikatikaraungana tikati hatisi kupati. Unzwa tati hatisi kuenda kupati. Inda kuzoenda kupati ndichida unaona chichi kuitika ndanzwa mafararo kunyanya. Ndakusvika kupati ndakutomuona murume wako ariko negirlfriend yangu andimuona. Siyana pauri papi nokuti uyu akaenda kupati yo usingazini wobhoenda kupati maudzana kuti hatisi kuenda kupati. Newo mukadzi wacho